Idols Production. Ipogo, nejimoko jembogo, na juta banjogo, kiro shirichago. Waya. Mukadzi wako, itepi yang, sori zvako wangu. Mukadzi wako, itepi yang, ndavhunduka. Ana yaruva ndikati ndiye wangu. Ana yaruva ndikati ndinomuda. Mukadzi wako, itepi yang, itepi yang. Ana yaruva ndikati ndiye wangu. Ana yaruva ndikati ndinomuda. Mukadzi wako, itepi yang, itepi yang. Bendesa, mukadzi wako. Yo yangu type type kan vitonge atida kepi kamisa patrepi takavika nonge mvura ne pipe bono wale shepi damotin baby alazuona tapinda moshepi tivitese tatoka magepi tapinda ne kepi bagezare iwe chiba baba ba ana yaruva ndikati ndiye wangu ana yaruva ndikati ndinomuda mukadzi wako itype yang itype yang anore ana yaruva ndikati ndiye wangu ana yaruva ndikati ndinomuda mukadzi wako itype yang itype yang ndashandisa moyo wa Saddam Saddam ndaona vaya madamu na Adamu ndikazvigadzipinde mubedroom chibaba chakabatana shi mukadzi wako itype yang itype yang zvako wangu mukadzi wako itype yang ndavhunduka ana yaruva ndikati ndiye wangu ana yaruva ndikati ndinomuda mukadzi wako itype yang itype yang anore ana yaruva ndikati ndiye wangu ana yaruva ndikati ndinomuda mukadzi wako itype yang itype yang bendesa mukadzi wako ndiye yangu type type vitonge atida kepi tamisa patrepi takavita nonge mvura nepipe bono wale shepi damotin baby anazuona tapinda moshepi tivitese tatoka magepi tapinda negepi bagezare iwe nakuti sori bababa ana yaruva ndikati ndiye wangu ana yaruva ndikati ndinomuda mukadzi wako itype yang itype yang anore ana yaruva ndikati ndiye wangu ana yaruva ndikati ndinomuda mukadzi wako itype yang itype yang ana yaruva ndikati ndiye wangu ana yaruva ndikati ndinomuda mukadzi wako itype yang itype yang anore ana yaruva ndikati ndiye wangu ana yaruva ndikati ndinomuda mukadzi wako itype yang itype yang Production.